nyika yose iri kubatikana ende ine ronda panguva ino ichionekwa kunzi mauto akanyarara nemajenerari vari kuita as if havasi kuona the situation iri very very dire iri kuitika nyika yezimbabwe vachiona kuti aiwa mainstitutions they are now captured panguva ino zvinhu zviri kutosiririsa vachiona kuti every sector panguva ino yobatwa nezvigananda and they are looting, they are doing whatsoever they want. Sana pena mashoko atiri kuona kuti vanhu vari kutombobvunza kuti aiwa majenerari ndo zvamakabvira hondo here izvi kuti bosubscribe like what's on the bell icon pana palini emamudanyira achinyorera tsamba kune mauto achiti dear mauto, maybe it is time we were frank with each other. It is an open secret that I personally like mauto a lot. However, with the current corruption, abuse of power, theft and payroll institutions that are sucking funds from every ministry, I ask you Mauto, were the intended outcomes of Operation Restore Legacy? Was Operation Restore Legacy meant to destroy ministries and institutions? Take for example, as we speak, Parenyatwa is being repaired by a briefcase company which is demanding a leg and an arm out of the nation. Yes, yet a whole ministry of public works with established workers resident at the hospital are sidelined. Mufunge, ZDF tinokunyarai, but this is not right. Can you kindly sit down and correct this mistake you made in November 2017? Thank you. Tomash Wantoka na Lin M achikama general achiti aiwa correcta mistake yamakaita panguva ino murungona institutions achikepchiwa. Right now they are being sidelined. Vanhu vari kunoka kunzi aiwa matenders ari kupiwawo kune mamwe macompanies akasiyana siyana ari kunoka kunzi vari kunyatsa kudhimanda mari dzakawanda dzizhinji zhinji. Panguva ino zvinyatsa kuva evident yekuti zvigananda they are at work. Mashoko ari kuda panguva ino kunyange vana vekundochivhayo vakubuda vachikanzwira vachiti aiwa that tender yamuri kuona yekusouth africa it is not yet approved. But panguva ino uchionekwa kunzi zvigananda zvagara zvinongozikanwa kuti pazvangobata zvinosiya aiwa zvavumburudza zvarakasha. Vanhu panguva ino vari kuti mauto where are you? Ina comment section medu muzimafundo enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.